zvakatangira pekudai hanzvadzi. Isusu tikakurira mukomboni. So takurira mukomboni, mukomboni mune zvinhu zvakawanda zvinoattracta maactors. So madam bose vakauya vachiti vanoda kuacta tumaskitsi twavo. Saka vakatouya vakapaka mota yavo pamba pangu. Vapaka mota yavo pamba pangu inini ndichitobva hangu kuonekwa ndaitobva kuva tonditi atikatomirira imini. Zvati musuva ndakatoiona ndakatotya ndikati ko mota yapaka pandeyani. Pandaona ndiyo vati munondiziva here ini asingavazivi yange toriwo first time yangu kuvaona zvikanzi munondiziva here ndikati aiwa handikuzi kanzi ndini madam bose vakatofara ndikati a muri raiti here muri raiti ebo kanzi e kanzi tikudai nini tanzi mimi ndimunozvigona zvekuita se ekta ekta ndikati abo ndinoda zvikanzi panapa pakasununguka here ndikati pakasununguka ngati toitenu basi bobva ndatopinda mumbangu asina kana zvinhu zvekushandisa zvinhu zvacho bva ndatsvaga hembe dzangu bva nditi bva ndatichindichumira kuti zvamuruda zvaiyo titike ndezvekutiti zvikanzi zvakati zvinhu zvacho bva andudza zvimwe zvacho bva ndaita ndakutovagadzirisa kuti aiwa kadaita daita daitadaisa kuti zvifambe zvikanzi aoraiti bva ndapinda mumba bva ndatora bvunyunura piro yangu nezvimwewo zvanasingashandisa zvinoenderana notiwo zvavaida zvasingaenderani bvataiita zvinhu zvezvia chai pakati pekutochada kuti zvikanzi aiwa muno mamubvumidzwe ngatibudei bvatabuda bvandanoatsvagira futi kumwe kunonzi kwapita ndokwatikaenda tasvika ikoko vanhu ndofunga pane vamwe vanozivo vakanga vakati vhurike sitasina hedu kuvhurika zvikanzi ava vanonetsa chiki hatidi bvoaramba mwanonyara ubuda akapandiri vachionekwa nevanhu vakawanda ndikati aiwa hazvina basa ngatitsvagei pamwe bvatatsvaga pamwe zvikanzi panoita bvatati bho bvataacta tumaskitsi twamuona kuti tapedza paipa ina panyaya yemara pakati akana ndapedza ndokuona munyina wangu sambotya haisi presha chichi inini ndabva ndakati ndichatye zvangu zvinongoita pamwe nhasi zuva ranguoka taita tumaskitsi twese tukaita two ndakutoita ndichivagadzisa pamwe pacho kalife kemukomboni nekomboni life vataita tumaskitsi twecha vanhu vakaungana zveshuwa zvokuti kana ndakatombonyara kufamba chingonzi yaee nevanhu bandakati hazvina basa ko ndaandatuka munhu here tapedza paipai vatavati vekukomboni uku havana kupuhwa mari isi takagarisa vekwapita kunext yacho komboni siri yekukwatinogarisa havana kupuhwa mari inini wacho ndakapuhwa $10 so vanhu havachanzwisa kuti inini $10 ndoya ndakapuhwa chete vakutofunga vamwe ndakapuhwa mari yakawanda sezvo vakazonzwa zita rekuti madhambosi vanobva vatofunga kuti haa izvo havasi kutozwa kuti munhu acho haatobuditse mari ini zvezvo handichatogoni kana kuti ndiendewo ikoko ndikasanganikwa nanzi ndoyaivekupuhwaka mari yedu yekuti yetisa mhara tikadya mi munogara kunonzwi chi ini ndinogara kunonzwi Ingwe Farm saka inini ndikuda kutokumbirawo kuti woka dai maikwanisa kuti nyaya iyi kana ichikwanisa kutombotaurikawo kachaunga imbonzwiko kana nevanhu vese kuti inini handina mari yandakadya ndinotobweka nokuti dai zvakwanisa kana vandipo mari wose kushanda ani unonzi munhu anodya cheziya ndoziyawo kandakaswera sefunge nyoka yabva makuseni tikaswerera vakazoenda vakamutsa moti yavamhinoti kuma3 ndakangomwana akaberekwa hanimukona pane utori nemwana tikangobereka kumusana hana changa adya ivo vaingodya tunhwoti wanguainatwo moti isi tingorizi tikatika pamwe zvichakavhirana nemari dzachapoa nangu akandipowo kana 1000 zvairi nani kana 1005 toshiyana tese tochenesa mwoyo ndikakuvadzwa ndozvandakutotya nokuti munhu wese angori ndovakadya mari ndovakadya murume anotoboekana nazvo kuti nhai miko chii saka ndiudzewo kuti zvinobuda here hameno kana muchikwanisa kusvitsa ini ndiri friend handinyare zvekuekta nangu vanoda kuekta neni vanoda ina handinyare nekuti ndinozva kuti zvinotondibatsira vakasekutanga saka fune mwenyu zita renyu rakazara nesere munodzani inini zita rangu nesene mangu ndinonzi animirachiwo muchengu vanotondiziva akasike kuti anga kundiona panitori nerimwe ratikaitana nadyson sine mumhango vanotombondiona mumandii even chero chikora itoza kana kwandinotogara vanotondiziva kuti inini ndiri munhu wemafanisi ende zvekuekta zvana vanotoziva kuti pasina kutomboti kutorwa kana vhidhiyo kana chii aiwa ndinei nditori mugifu saka ndirikungodawo mari ndirikuda ndishiyanisana nevamwe ava vagare vaziva kuti ini handina kudyawo mari ndofarawo kana ivo zvivafadzo bcause pamwe kuitira nekuti ivo vanenge vachiti tiri vahombe satinechatinoziva but ini ndikungodawo mari yandakashanda handinei nezvakawanda hanga yeah, tutindi